Ngoma Ronald. Muri sei? Ndiri. Tauya ukwenyu kunoku. Handitika. Nhasi mune smile kai andisandamboona upenyu hwangu hwese. Zviri kufamba sei? Zvinhu zvine zvichikuita kachange. Handitika. Machange aripo machange. Patakapedzisira kuuya paya tichiyeuchidza zvedu vateereri. Takapedzisira kuona makagara paucheya mauya kustudio kwedu kuSly Media TV, tikazouya kunokumba kunotoni nasekurundudzo vati uyai ndikubatsirei. Sekuru vakazenga vachiuya vega nevazukuru vavo nguva dzakasiyana siyana isi tisipo. Tauya tizonzwa nhasi kuti zvakamira sei. Takanangana neutano hwenyu, taiziva kuti maitadza kuti kuenda kana kuti kutoileti muchiti makasungwa bhandi muchiuno, kuchikonzero chinoita kuti mugare paucheya inyaya yekuti utano hwenyu hauna kumira zvakanaka. Kubva muchiuno zvichidzika kumakumbo kwaive nechiveve maibvunda muchitadza kutsika pasi muchitoita kutosheka kudai. Saka nhasi ndauyawo ine wemakuhwa.com. Tinzwe kuti zvakamira sei. Rikati tambokwazisa sekuru ndudzi. Sekuru tichambotaura nemuzukuru wenyu uyu, tinzwe kuti zvakamira sei. Imimi mukataura mega kuti ndiri kubatsira munhu, munogona kutaura nepamwe tauya kuzonzwa kuti iye utano hwake huri sei kubva patakabva panapa isu veSly Media. Ndomusaka tauya tese kuti titemboonera pamwe kuti mupenyu here kana kuti kufamba sei. Tinotenda, regai tikurukure naye. Saka iye zvinezvi zvakamira sei. Ngatitangirei kubva pamakatanga kubwira mushonga. Ndakaona pamaibwira muchiti kuratidza kuti makamuchivaviwa. Saka zvinovava zvinoita seiko zviya? Zvinounza upenyu here zviya? Ndo zvinorapa. Shuwa? Saka kuzvimwa zvazobati zvinorapa. Dai. Taurai tinzo makarapika here? Inini izvozvo machanges aripo. Right. Izvozvo kana kuenda kutoilet ndakuenda zviri normal. Right. Kana muchiti zviri normal, kana muchiti muzviri normal pamanga muchiite zvasiri normal chii chaitika? Tora kuti kune vamwe vasati vakunzwai kana vasina kuona vhidhiyo yatakaita kekutanga paipa, chii chaitika? Mashure kunde gona kuita 3 days sina kuenda kutoilet. Kana kuti pacho ndogona kungonzwa kurwadza kuti ndoenda kutoilet ndotadza kuita. Asi zvinozvi ndakuenda zviri normal. Ndogona kuenda kana pazuva ndogona kuenda tu zviri normal. Handiti? Mushure mamwe mabwira mushonga? Mushure mamwe mabwira mushonga. Awakabwirwa zveshuwa ndandakatarisa. Ndakakunzwirai tsitsi muchivaviwa zve. Ndakazongoti nhamo yemwe hairambirwe sadza. Regai vabwire vega. Asi tiri kufara nokuti so far chandafara kuona pamurika ndechekuti matauriro amaita mazuva iwayo, ini itestimony yandiri kungoonawo ini, matauriro amaita mazuva iwayo anga akangoneta asina utano, achinoza kuti munhu ari mupaini yakanyanya. Saka iye zvinezvi maane smile, izwi riri kunatsobuda, zvinoza kuti zveshuwa change iri kuuya. Ichokwadi. Handiti? Saka ndobva maita zvekuteletera zvinzwa izvo. Inini asi mukundiona ndakagara mugare wandakaita asingakwanisa kugara ndakaita izvo. Asi zvino zvinakuta sei ndakukwanisa. Right. Ndakadatsogara pacheya ino nasingagoni. Chaikuita saigara chii mimi? Chibhandi chandakandisunga muwesi. Kana muchiti chibhandi chaive chii chakakusungai muwesi? Mamutori nebhelt ramakatenga kwakota maibhoteki here kana kuti kwaEdgars, kwamuchiti bhandi mukureva kunzwa kuti ndakasungwa muno muwesi. Ndakasungwa west yese kunzwa kusungwa. Right. Saka chibhandi ichocho chaitondirambidza kuti ndigare ndakumusana ngobhenda sai. Ndaitogara ndakaita zvokudai so. Asingakwanisi. Pane imwe shanduko futi here yamuda kutaurira vateereri? Shanduko imwe toda kutaurira vateereri yokusungwa muwest. Mukuita muchichinji. Right. Wazvi ndivaya ndaigara ndakangosungwa zvokuti ndairwadziwa. Kungomutaura kuti poitaura payo waitaura uchi zvangu zvakaoma. Zvakaoma. Wazvi masungiro anga ndakaita. Handiti? Tinotenda. Zvimwe zvamanga musingakwanise kuita zvamakuona change zvadzoka futi ndezvipi? Ndakambobatirira ndinokwanisa kumbomira. Sumuka. Ndomira. Asingakwanisi. Mamusingakwanise kudai? Saka kutotaura kuti pamave apa yatoo change yekudai? Yatova change. Wow. Yatova change. Wow. Asingakwanisi. Handiti?
Saka munoti kudii mimi nasekuru Ndudzo? Nini ndinotaura kuti haiwa sanduko iripo sekuru kubata basa. Hey, saka kune vamwe vanhu vasingabhilivhe kuti chivanhu chiriko uye chinobatsira munoti chiimi? Hakuna kuri kusaziva asi chivanhu chinobatsira. Handiti? Aiwa, tinotenda. Garai zvenyu pasi. Ropa rinofamba mushonga rikurwisa. Saka patakusiya takutema inyora ndo danho ratafambira chete. Hatinambofambira zvinoshamisira. Mukoma Ronald, ndiri kuona kuti gumbo renyu riri kuratidza kuti makatemwa nyora dzakawanda. Hatina chatiri kushora, tiri kuda kungonzwisisa mazuva amaitemwa nyora iwayaya nenyora dzamatemwa nhasi, musiyano uri pakuti chi? Musiyano uripo wakurisa. Nokuti pakatemwa nyora idzi taicheka makumbo toda kuona kuti pabude ropa, maibuda ropa reblack chaichaiwo. Ropa racho raingobuda tuve mashoma rangasingabuda, asi nhasi panachekwa ropa matonza ndichishamisika ropa rakutobuda so zvatonishamisa. Riri ropa chairo ropa chaichaiwo. Saka muri kuti zvinhu ndiri kunzwa kufara. Handiti ka? Zviri kuchinja. Aiwa, tinotenda Mwari. Tinotenda Mwari. Wazi mukona tsinga dzichitouya kudai svidzi. Notanga kareva kuti ropa risakwire kuno. Kusama mukona tsinga idzi. Tsinga idzi dzakutotanga kuoneka idzidzi. Saka chichamutadzisa kufamba ipapa chinenge chiri chii. Amen. Itaso zvinhu zvako zvemakumbo toda kuona kusingatambi. Wakabatwa nechipere. Wabatwa nechipere. Saka dzese tsinga idzidzi. Kurova kuti tinongoti dai Mwari kuti pedze basa. Tikuona itsvuku chairo ropa iro. Ndoramuti raibuda black. Raibuda ropa reblack shoma. Ndonge rabuda ndoraibuda. Aiwa, makumbo aitonhora. Right. Mazuva inonzi village. Nokuti munhu akabata gumbo rangu aishamisiwa. Angave masikati, hakuna kuti kune zuva kuna chii. Aiwa, vasina zvinhu kuti usiku ndakafuka gumbezi kana ndakafuka 3 magumbezi makumbo aingotonhora. Asi izvinozvi nyangwe ndakageza mvura yakatonhora, nyangwe wakwiribira sei wabata gumbo rangu unozwa kuti aiwa munhu riri kudziya. Hafaniki usiku akotosha. Kune zvekudyawo izvi munatsokwanisa kudyawo here zvenyu zvakanaka? Kudya ndokwanisa kudya zvinhu zvakanaka. Handiti? Ndinokwanisa kudya vese, hapana chandingakwanisa kudya zvakanaka, ndinatsoudya zvakanaka sisi. Hatina nadambudziko. Aiwa, tinotenda. Sa imi munonzwa sei kana chiremba achibva kuchitungwiza achiuya kunotoni, kwete kamwa chete asi kakawanda, imi musina mari yamakamupa, munonzwa sei? Unzwa kufara zvisingaiti. Woziva shoma nemwoyo wakadaro. Saka ndiri kunzwa kufara zvisingaiti. Woziva handina munhu anondibatsira. Saka ndinonzwa kufara. Handiti? Saka mashoko enyu mbotaurayo ndichikunzwayo ini sasahwira kuna sekuru Ndudzo nebasa ravari kubata. Sekuru ndiri kutenda. Kufunga basa ramukubata iro mukuriona. Kana mukatasa mufesi chembo ndikuona kuti watu wamukomana ndinokutenda ise. Handiti? Musana akanjani? Musana ndomusana ucheva wakatibatei. Asi mumba uri kumboita exercise. Handiti? Zvino kana mukaona amai motombotendeuka mboti halo. Waseka achaende kumberi. Mufaro wedu kukuona uchisekerera ukurudzira muzukuru ndechekuti mashoko evanhu siyana nawo ndochekutanga chechipiri shingirira kudya miti chete hatiti uri kunzwa. Uyezve unofanira kuramba uita zvauri kuita kuti each and every change yawanzwa kana pane chimwe chadzoka kana chimwe chauya unenge uchingotaura. Handitika usabatikane mishonga kana ichinge yapera unoramba uchingotaura chingotumira sekurushumba chingouya chingodaro chidaidaidaidai but watopora. Saka banda kwigira mushonga ndatombotemwa nyora but ndichazokubvisa zvangu dumwa riripo pauripa. Ndikakubvisa iko zvino uchakadai so unogona kukwara musana zvachose. Saka ndechitarisa kuti utange wasvika panoda kuti uite sei usvike, nokuti ndikaziva kuti ndikapedza izvozvo
asi ndichazokubvisa wakufamba musaone kwakufamba uchidonzva waramba panokosvika ndomira kuti chamanogara pasi toona kuti ubatsirika sei. Haiwa ari kuita zvakanaka ndikufara zvikuru nhasi ndiri kuona chiso chako chakanaka. Sure uri kunzwa kufara kupa kurasa mvura zviri normal yakunyatsobuda mvura yako chaiyo chaiyo ndaita weti tsvuku yakatsvuka asi zvinozvina kuta weti cheche zvokuti chero madzimai akadao kuendawo kumusika kumbonotsvaga wamavheji avo havachatyawo kuti munhu wandasiya kumbao vanoita zvakanaka nokuti endai mukomasilai nenyaya yenyu yekupota muchiti mukafambira munofamba munosangana nevazukuru vanenge vakadai so zvoimba nyaya iyi makaiudzwa natateguru mudaro handisiri ndakakuudza izvozvo kureva kuti ndinongoshuvira kuti rambai muchidaro izvozvo zvinobatsira nokuti imwe munhu anenge angogara pamba haasina pekutangira bhozi munhu akasvika padanho ranga rasvikwa nemuzukuru hama zhinji dzinoita sei dzinotiza saka ndotoshuvirwa kuti hama kana hama dzedu dzasangana nematambudziko ngatisatizai hama dzedu ngatizamai kumira nehama dzedu pese pese nekuti urwere idambudziko rinopera mangwana zvinouyawo kunani kwauri saka tinofanira ndopatokurudzira kuti hama nehama kana tasangana nematambudziko ngatimirei semhuri tichibatsirana asi shuviro yangu anoita zvakanaka. Aiwa tinotenda nesuwo nebasa ramuri kubata nekuti gamuchira kwamunoitawo kana tinge tauya nevanenge vachirwara. Isu tinotendawo kuti ivo vana mukoma Ronald nemhuri yavo vakatitendawo isu taasingazivi kuti variko, taasingazivi kuti vane dambudziko, asi vakaridza uwi kwatiro vakati tatambudzika tibatsireiwo. Tikaita interview navo tikazoyawo nayo kwamuri mukatigamuchira. Pari pamwe tinogona kuita mainterview vanhu vachiti isusu tine dambudziko obva washaya munhu anovabatsira zvinobva zvatonyanya kutotiomerawo nesuwo nekuti ivo vane vaisawo hopu kwatiri chatisingazivi kuti sei vachiisawo hopu kwatiriwo isusu asi tinongozvitenda kuti aiwa vanhu vanouya kuSly Media vari kuudzana vega nokuti vanenge vachiona kuti takakomberedzwa nanasekuru Ndudzo vachiona matestimoni ati echiita kuna vamwe vanhu vanenge vaita se vozonzi madii kuedza kuSly Media. SLy Media yakuti takunge ine matare chipo chandaida kutaura mukoma SLy Media kumhuri yeZimbabwe ndinochimbozoti kana tateguru vaenda papaya ndinotarisa matare anenge achiitwa ndokumbirawo kuvazukuru pano tina vazukuru vanokomenda zvinhu zvisiri zvokumasocial media vamwe vachiti madhirama vamwe vachiti kutsvaga mari ati muri kuonaka akungambori kutsvaga mari mukoma Sly kuti asati abva kunotoni tauya kunoku touya kuno kuzoita dhirama nemunhu ari kurwara ari kuzikanwa nenharaunda yese kuti munhu ari kuita sei ari kurwara nokumbira kumhuri yeZimbabwe kuti ngatibatanei kana tawana hama yedu yasangana nedambudziko pana kuti tinyore zvazva zvinooresa mwoyo vana sekuru kana vana mbuya vanenge vachibatsira munhu ngatishingisei vana sekuru nambuya vanga mangwana zvinouyawo kuhama yako iwe uriwo unenge ine mbiri yekusvibisa vana sekuru nanambuya mwoyo rimwe goro rotadza kuita sei kubatsirika zvinhu zvinobhohwa zvanzi mukoma SLy Media inyaya kuti pazvenge zvichiitika pape vamwe tiri kunyika dzimu da kuri kuti zvinhu zvichiitika tiri panyama unopedzisira wakuti nakutaurisa zvisi zvakutaura zvisiri izvezvi saka tinokumbira mhuri yeZimbabwe kuti katisangana matambudziko nehama dzedu kana tisina zvekutaura pamamidhiya ngatinyararei kana kuti tishoropodze nekushora atiregedzei kushora vabatsiri mangwana zvinouyawo kwauri unozoshaya anokuita sei anokubatsira kunotoni kwatiri kuno ichokwadi nekuti mukomana wayo aimbofamba achitozvishandirawo achiriritirawo mhuri yake asi akazopedzisira apa wheelchair panove ndo pamuri kubvisa kuti dai adzokera pautano hwake zviri kureva kuti zvamukutaura ichokwadi kuti hausi kuti unongozvarwa une urema unogona kuzoita urema wapamberi apo asi humwe urema hwachona hunogadzirika nekuti hunenge husiri hwaMwari huri hwevanhu hwakaneketwa nechivanhu. Saka tiwedzera ipapo kuti kunyange kune vamwe vazukuru vari kunzoko vana matambudziko akafana nemukomana
mashando atotoita ndiwaya atotoita pari saka hatizotadza kubatsira kuti vamwe vazukuru namatambudziko akaita kuti sapi saiwayaya saka hatingobatana semhuri yezimbabwe tichibatsirana wataona wandambudzikowo tobatawo vana Sly Media kana matizivo nhamba dzedu dziripo musanyimane nhamba ipananai nhamba ikoko chinhu chatinozoda mangwana ndechekuzoona namangwana tese tiri vapenyu tichifamba ni vamwe vakatondiseka vachiti ko uri kukumbira mari yepetrol paTV hinda vamwe takazongopindurawo zvangu zvishoma shoma kuti patinonosvika kubhuhera mucharangarira chinosvika kubhuhera tadzwa kuti kune munhu akaroyewa asiri kuona ipetrol yatinetaisa ipapo isi hapana chatinowana tinonosvika kuMount Darwin kutoona kune mumwe munhu asina utano hwakakwana tonomuita interview hapana mari yatawana tobva ipapo futi tonosvika kana munana Gora mesomu toona vanhu vanenge vachirwara vanenge vasingagoni vanenge vada mawheelchair tinoshandisa mari yedu yemuhomwe saka unozoona kuti kaprofiti katinoita isusu seSly Media kadiki kacho kanobva kadzokera kuvanhu saka vamwe vavefungudza kuti ndiri kukanganisa kukumbira mari yekuti kana uchida kana wamutswa waingondipawo mari yepetrol yekuti tese tiende tinotsvaga news ndidzo news dzacho kaidzi muri yeZimbabwe vanhu vakaita afana mukanya veSly Media inini kubva ndichishanda navo panoshanda navo pese pane varwere pamatare ese avanouya nawo avanenge vaona vanhu handisati ndambovabhadhara kana sendi chairo handisati ndavabhadhara kana sendi chairo chairo saka totokumbirawo kwamuriwo ruzhinji rweZimbabwe kuti munofanira kuisawo moto fanira kuisa mwedu yedu pamwe chete tichivabatsira kutotaura kuti vandawo petrol zvekufambisa zviya kana munhu uine chauinacho batsira nekuti mangwanai hama yako tino vamwe vazukuru vari kunze kwenyona UK pana America noAustralia kuno kupi kupi vane hama dzavo dziri kuno saka hama dzedu dzosara tisangana nematambudziko imi muri mhiri kwakutadza kuzviziva saka rimwe zuva unotozoona iri hama yako chaiyo yawanga usingatozivi kuti iri mudambudziko saka vanhu vanoti vakafanana nanaSly Media tofana kupota uchitovasapota nekuvakurudzirawo kuti basa riite sei rienderere mberi aiwa tinotenda mashoko enyu ekupedzisira takanangana zvikuru sei nerecovery yenyu iri kuitika kwamuri inini hamwe ndokunzwa kufara pachangu nekuti ndikurekava zvakatarisirwa sindizvo saka ndikunzwa kufara handiti kutenda sekuru nebasa ravo rikuita kufara navo tinotenda ndikufara navo basa ravo aiwa maita basa zvirikufadza aiwa pakanaka amai takasangana imimi muchisimudza murume wenyu muchimuisa mumotikari yeSly Media tichimuita interview tichizonzwa nyaya yenyu hurukuru yenyu yese ndokuzosangana kwatakazoita nasekuru Ndudzi mungatiudze here kuti kubva pamakasangana nasekuru Ndudzi shanduko yamuri kuona imimi ndima ibata basa rese uye ndimi muri kupfuurira mberi nekubata basa zvakamira sei pane murume wenyu machenjizi aripo pakuti ivo nyama dzavo vaiti uchivasimudza vaingoti pese pari kurwadza asi izvezvi nyama dzavo dzaati then nhau yetoilet ndo rimwe ranga riri dambudziko hombe pamwe pacho vaingwerukana zvangobuda asi izvezvi wakutonzwawo kuti wakukwanisa kubaenda kutoilet chireva kuti system yavo yanga iri low saka izvezvi system yavo yakanoma handiti tinotenda mashoko enyuwo imimi sekuru Ndudzi kubva zvavakatanga kuuya kunoku vanouya nemotikari dzavo netimu yavo pamwe vachituma vazukuru vachiunza mishonga imimi munotiwo kudii kwavari nebasa ravabata kusvika pari zvinezvi kuna sekuru Ndudzi ndinoda kuti ngavasaitire inini chete ngavaitire vamwe vazukuru vese vari muno muZimbabwe vanokwanisawo kubatsira nekuti handina kana sendi randakavapa fiwewo yavanoshandisa ndeyavo pavanotuma vanin'ina vavo vanotuma vanovabhadhara vachiuya kuno mari ndeyavo inini handina mari yandinoshandisa kuti ndivape saka ndinotovatenda zvakanyanyisa nekuti vari kundibatsira inini pache zvangu ndinovatenda ngavapfuurire mberi tinotenda pavanouya saizvozvi zvinasi tiri kuona kuti futi vakugirai zvishoma zvavauya nazvo izvi munotiwo kudii nazvo izvozvo pamusoro pekubatsira pachena vari kuuya pota vachiuyawo negurusa ravanenge vakwanisawo aiwa ndinotovatenda zvakanyanyisa nekuti
pane zvishoma izvozvo zvavanenge vatondiigira kwandiri inini zvakawanda nekuti zvakaoma inini wachona handikwanisiwo kuti ndinyatsoshanda nekuda kwemunhu afambe kuti ndimusiye ari ega rine ritori dambudziko saka ndinotowatenda zvakazara ndinowatenda handiti aiwa tinotenda Mwari akuitirewo zvakanaka tatendi vanemo Mwari akuitirewo zvakanaka vanokunzwaiwo pamaredhiyo pamatv ngavaregere kuti idambe ichokwadi mukutibatsira ende mukutibatsira ndinokutendai mukoma Sly pfuurirai mberi nekutora nhau nekutora nyuzi pfuurirai mberi nekutsvaga vane matambudziko akafananawo aiwa maita basa tatendi na Ronald naadzimai vake kubva patakatanga kuuya panapa maivepo here mamuripo handiti saka imbotitaurireiwo kuti zvakamira sei sekurudzi vasati vauya kuzovarapa nezvazvave iye zvinezvi. Ini hanguda kungotenda Mwari nekuti kubva vachitanga ini chitanga kugara panapa vanga vachifamba zvishoma neshoma chingoti havaitambudzika kumuka vachiti ndine saidi rangu rinondirwadza iri umwe musi weindependence okutongomuka ndichitongonzwa adzimai vacho vakutoti kuti havasi uchafamba varongoti ndakasungwa muwest ndati vakasungwa muwest hawo zvakatondinetsa okutona zveshuwa munhu akatosungwa vakutotanga kutakurwa tikambova patsvagira makrashi kuda kufamba nemakrashi zvairamba nguva ikafamba taingowatsawa kune vanhu vaimbovabatsirawo mashuroko tichiwatsawa mvura ndobva vaita ronda irero panyaya yeronda iro rondero rarakaoma ndikunyepa hanguba zvekupoti munhu haasi kufamba takambozvimira bhozi rondero rarakachirika ndo madhezi andaibatawo nhumbu yangu inini mwoyo wangu wanga wakashingawo inini ndindaiwaklina rondero kuti unoti rachene raita urwa wewaiti ndowaklina nesauti nemvura inodziya tichibatsirana wanga vaino nhumbu yamwana wavo saka zvaizvi munongoziva kuti munhu ane nhumbu yakura mwoyo waitoenda kure sa ndaingovabatsira chingobatsirana panapa zvazvazongofambawo zvakanaka ronda vharavhara vata asi panguva yeronda iro risati ravhara pari pamashure mbichana vakambosvika pakuoma makumbo vatombosvika pakuoma makumbo totondora makumbo tikati kochichakuitika Mwari makuda kutiita sei Mwari bva wazongounzwa umwe munhu akambovabatsira vazvamboitawo zvakanaka kusvika wazonyatsodai saka dongotenda Mwari nezvozvo kuti tokona kushanda kwaMwari nekungotenda sekuru kuti vari kugona nemishonga yavo yavari kutumira kuzodi nezvose zvavari kutotibatsira nazvo bhozi vanapa tongogara as a family inino ndikashayiwo vanondipa ivo vakashaini ndinovapa hatimboonani sekuti ini ndiri muloja wavo totonana as a family panapa kuti zvinhu zvamira sei kana vakanetawo amai baba murume wangu aripo kana hanzvadzi yangu iripo wotakurwa ndibatsirewo ndizondidai dombendoti waende kuofisewo wambonofurwa nemhepo wazodai wanombeno nehanzvadzi yangu yamasvika iri panapa ichibuda saka kutobuda kwaitoita vanotoita stress kuti handichafamba nani bhozi panewo kumasango kwambopinda unoshanda saka dongotendawo Mwari nezvozvo kuti papakatiomera ndonyepa ende denga ranga rada kutotiseka but nayo nekuda kwaMwari ka zvinhu zvinongoitwa naMwari hatizvikwanisi hedu tinogona zvinhu zvangoitika chero kufa nenzara panapa hatizomborari tikafa nenzara kuti tarara nenzara nongonobata kwaMwari nongoda kutaura kuti sekuru ngavaramba vachipfuurira mberi ngavasetire susu tega panapa ngavangoramba vachipfuurira mberi vachienda vachibatsira vese vanotambudzika nekuti pawakatumwa naMwari ka vakangotumwa zingavabatsirisa ngavangoramba vachingobatsira.